Sorry. Alright. Cuma berusaha untuk advance. Ada berusaha. Bapak nak berusaha ni. Berusaha ni berusaha. Berusaha ni. Mungkin mungkin terus sel boleh. Hai, berusaha baik. Punya mana dia nak buat apa? Sel. Berusaha baik. Apa nak ni? Hello. Yes, aku makan sih. Macam sama bas. Haina kuita haina kuita hiyo haina tena kuiona ishaku ya record. Haina kuita hiyo. Sasa mimi utipitwa say maybe you can't leave it recent. Jan. Dango is test. Ati daka update hiyo kwa sasa ndio ndio kwa message. Regard tense. Am haina kuita kwa. You can't leave it recent. Ngamo mira ntanga datarisa kuno. Asa tanga cancel. Ngokuchanga ripa patika ndifuna. Tore paira mani. Wale pale wakomana baripo. Ekela kwenda kucholo. Mari? Hapana. Hapana banina. Oh, aisa number. What's the call this? Aisa number, mimi number isa. Anzi funire mimi. Kile number isa. Hi guys, we are there, we are here now, we are here. Bus station tarenaye asi Elsbury haripo saka aripenda ne Mason hanzi aripenda ne bus rinonzi Mason because mwedu kwa Elsbury ndiye atipa apa chanifamba zvakanaka saka aripenda ne bus iyi arifamba nevala ava kana wauya uchida kuenda kuBasement bus rine green and white so ndere ava ndo varifamba naye hanzi munobvunza nonzi Johannes kana munoda kuenda neMason basi munobvunza saka tambomira pana patimboona tichita sei panyaya yemarageji apa saka regai timbotanga nekufonera pane munhu andisendera nhamba tindifonere nhamba idzodzo kuti vauye vamurepere. Let me call the number first kana kagona kuuya munhu kuti arepe and then totangira ipapo toona toita sei. Bus rakanzi Mason. Oh, pada tu syarul. Kau yang mana masuk?
Ingerakanaka yedu. Tondo chadzokera mari kichipa dzeka basi kuti zvide tondo chidanga kabharere yatanga kondakta uya rapo ayo ndiri to garaima baribo mine chimirire uya akanegotiata 800 yebasi yauya abada inatawanda mari yacho takamira tawanda inatawanda mari yacho basta vanokupai mazita ivava vari pakona ndo vari kuita Dimana? Alright. Dimini? Dimana? Fred. Okay. Fred, you are Choka kashamani. Choka kapuna tasema ipita. Asinde. Fred, dezi. Jowi. From my bag is a chain around. Zvimwe kwasa ngobata nizongore. Kana zvamuruda zvamafamba mushandisa murodhi mutora semukati nokuti mabhegi akurepiwa. Ine dakare kuona kuti zvakadini. Kungonyora usara wako. Oh, kwa mimi na start mimi na start. Ya unanaba. Chidiwa ntani Thomas. Akida baji. Ham ne baji. Ham ne baji. Akida ham kumusha ne baji. Mbonye iya chirepa. Namusinga sokanga. Kana ngoti mai J. Chipa yako ni hayo mai Jayden Karim ora chipa mwenye na rime futi Singa uzwa singa inzira Munozanisa renyu first name Sandra. Sandra. Ana Sandra. Quando lei se
rekubatsira unotambura izvozvi tikutobatsirawo mwana uyu hatitomuzivi tatobvawo unoti naye uko muri kuona dzimwe mbiyo kaizvo ndizvo tiri kutaura izvozvo saka ipamuchona muchizivaisooka hatitomuzivi but situation anenge azotongera pa20 kuti zvakatooma kubva kudrezi munonyuwana drezi akatotongwa neumwe munhu wedu musoro chaunenge wakadetwa neumwe munhu wedu amunona saka tinobva tati hazvibetseri kutora kuchera maoko akadai saka tikaenda kumusha zviri nani saka tine tichitovaunza kwamuri kunogonwa totounza tichisi kana wanguti dambudziko nhanga kumba kwagora kumba zvose chikumba nonekisa kumba anozviziva Thank you, my brother. You know, the way you're explaining this is we always serve people in the different problems. Yes, but they don't share. Someone can, when you arrive at the border, they want to deport you. The problem is you have shared before, so that you can know how to handle them. It's not like we are sitting there. Those officers, they know us. We always talk to them day in, day out. Yes. Thereby you tell them, I've got a person, they've got such a problem. Yes. Can you help? Then they can say, if you know him, okay? Yes. Usual. So a problem, so shade is a problem. So the problem, people they don't want to speak their problems. They want to hide them when you get so now this is one of the case. We had to close the but I'm not teaching now. We share all the I don't think we have a problem. No, yeah, you see, this mom, the mom we have, this mom we have. That's a problem. Special for us. For you, for me, we are one thing. We are one thing. Mama, that's why I don't do more than Mira. Wewe kubuda pa live vaku say kana bauya ku message vanotsvaga vanhu ivava Yes, I've been employed to help people. Yes, my good. The duties of the driver is to drive the bus, take care of them, and the passengers. What's the problem? No, the problem is we are helping her going back home. All right. So that she can try to sort out her life at home. Because we can have a dog as a regular we need your numbers. Timu Jobek work kuno kanzikata munadai uyu anzi tisenzisingazivi uyu ndiwa totuma inda kusoweto namba yakati inda kuyubro namba yakati kune station iriko oinda namba yakati onobatsira iko so bishatina hey scouts wa radio ine dari sales scouts na wewe achongwe Ona banana Rasi. Talk to Rasi. Rasi is the one responsible for that. Now we are happy. Now we are so happy. Who else can make this? Who else can make the image of Zimbabwe positive? No, it's us. We have to unite and make something. Yes. So we will die and leave Zimbabwe. That's how we are. We do things positive for ourselves. We do a good, we are doing good for ourselves. Yes.
You issue letters and show that the student is on the issue. We have it in our page from day one. As of now, it's like she's crossing the border. If you give us a letter like that, it helps here. Whereby, she was supposed to give me 600, he gave me 400, and then she should not pay over. I'm talking in terms of in advance. And once it is known, there is an institute which is helping Zimbabwe to come to Zimbabwe. Even those immigration officers. No, they know, even the ambassador knows, everyone. Even right now we have started a program here, those who are willing to go back home in June, the buses that are coming from the government. I am in that program. They say only those who exit EP, not furniture out with their properties. They don't have to say their properties, they just get hold of us and then it's totally what I'm saying is you give a light hand to someone who's desperate, who doesn't know where to go. Thereby you say, come up, we lift you up, let's start something new. It's good. Right. Materials Mukuwaona Kanzadzava amazing. Mamaona very amazing person. He's a very amazing somebody. You can hear from the way that he talks, even the driver, they care for their customers and everything, guys. Amazing is the bus to go on Harare. Amazing. Nyora iva imabata. Tipewo number zenyu pa ndongoro pingu pine number zava. +27 82 082 03 75 82 082 again 03 75. My name is Johan is amazing bus. Guys, these are the people to support. Mese makazara pa muri 1700 guys. Mukauya pana pa bus rosa rafa. This is the bus to support. You can hear from achitaura kuti avane zvakavari kutodawo kubatsira. Kune mabhasi ngati tatozvinyugwa so tishandizvo we are employed to save you. We are employed to save you here positively without any doubt. Aiwa, thank you my brother. I'll do this to make sure I will try by all means to make it very rich quality. So cut. Okay, cut. He wanted it and he knows also. Baba Kut. Yes. Maita basa sure. That is total luggage. Papa ndo patati total. Saka luggage yanzi 400 guys in Maita basa. Amazing. Ndo basa lokufamba naro guys 400 luggage. Why 400 luggage? Mari yake yoyi. Achinja keto chumpa. Chenji yake chumpa unotenga nemadhaipa. Chenji yako iyi. Andika, unotenga nemadhaipa. Andika. Ne 500 yake. Tora pe eskopa iwale. Unotenga madhaipa nechichi. Ichipedza apa tinde kumadhaipa utenge ufambe nemadhaipa. Because papa luggage nani supply I want to tenga chipedra luggage. Munatumira Freddy, munhu wangu atumira Freddy. Thank you guys. Kana masvika paPaBus munotsvaga Freddy guys. Munotsvaga Freddy ndiye anokurepera izvinhu zvenyu nhaika. Musangobvuma kuti munhu wese abate zvinhu zvenyu. Munotsvaga Freddy. Namba dzaFreddy munouya kwandiri ndinokupai. Ndiye arepa atumirwa nomwe wedu na Precious. Atumirwa na Precious. So thank you very much Precious. Thank you. God bless you Precious. Saka mwana uyu anakuya tomboenda unotsvaga maPaBus ekunda nawo nechikafu chekuti mudye tikatira kuirire luggage iriko. Saka iko nosa luggage yacho aiwa tisikuenda tese tisinda tese Jayden. Tisinda tese. Andika. Muri right here. Mandiona sei. Muri naomba. Okay. Mufambe zvakanaka mufamba nomwe wedu. Tawanda rikatinde navantsvaga vanopuwa sadza paya. Uya anopaka vanhu vedu sadza kavaya rava. Ande munhu la sadza.
Kuna dhari zvinhu zvinokoitaka ndinokuitira izvo zvita kunda pasadza kuti unokodza rake mahara odla madhari zangu ari all over oenda akazotopidha mwana wongotenga drink otenga majaipa oinda samukati tinde kusadza wesadza pamusika wako apo tiri kuuya tine plate Akuya mama. Manisa. Azurwa. Wakataka badala mari. Ndakabhana sesarini uye tine mhosva iyi. Smart. Wanga uinayo pana ndakupakati. Communicate. As we communicate no gonna send rando nataka nyoka section 27. That is a section 27C. Ask him anondisi ndakupakati but sitira hagari vara sina bani. Ndio tega. Haidhuri chigaba chihombe chakadai 200 chinopeta kuonekwa. Serious? Unopeta pasitovu wotenga masipika 270 something ari 1000 wotenga masipika band wodai woisa band Buddha, nothing that many opportunities. So, those are the
SIS MELLY. The guy I want to sit. Oh, it's my name. What I say, guy, it is a man. Oh, Papa, why are you crying now? Eh? Why are you crying? Eh? Huh? Yeah. Then cheating. Marino better we Can have some big or something. Oh, como é que é isso? Nem tu mira giro. Gwere, sarandri kwatomba. Wasiye mapamba. Ndokaruka zvakanaka pano. Chinge pasati. Kawanda. Hanti. Chikuenda naye apa paidi pai. Ni babai. Wakusara babai. Pana sibata amikishaka kunakamira. Sadza rinonaka. Aine mfonere tayari munhu abasatsi. Anoziva kuti zveshe zvinoda zvavanhu varangadza. Anoziva munhu wedu kuti ari kuenda kumusha vachidzibatsira. Anozviziva. Anodani unoda nei unoda nei. Pane hove, pane chicken, pane kuda nei. Unachemeka na Jayden. Jayden, unachemeka. Unachemewa. I think it has been possible. That's what you get. I'm going to get back and I do my depot. What do you say? Show. Ndikupika chawana wasi umere. Iwewe imupe. Amuna wani kupe mali antumile mali. Hamwacha kutumira zviwapi mari yacho? Zviwapi? Hello? What? Hai mari kwero. What do you want? Yes. How much? Oh, red no take money. To for new baby boy. Correct. You want to for new baby. Mwana ngali 2 kg. Anokwana 2 kg anokwana 8. Nitira mali. Anengana 100. Unoku unisa paoni kwakagara. Tenga ujusi uko. You love money too much. You.
Madairis. Muno Indiano Tawanda. Vanomuziva. Ngaitochita Tawanda kumadairis. Pane manyu diaries. Vakajoina nezu. Sofa uziva. Vachuya bana vanotsvaga munhara Tawanda. Vanozviziva. Chibaba nguvu. Akuna uri kutomfonya achitika ipapo mumaredhingi. Anoziva. Munhu wavo. Munhu wavo. Koma Tawanda zvanzi naShumbris. Zvanzi ndikuya kumba kwenyu nhasi. Zvanzi ndikudyira sadza ikoko. Shumbres wazvinza. Shumbres zvanzi uya kumba kune madora. Udye sadza nemadora. Ya mvura inodiwa zvekudaro. Yeah. Ona. Detenga mapads. Kuchipatara ndizo. Basa waita akumuna tore. What? My daddy's. Shumbres taura na Tawanda vari panapa sha. Wati wana Shumbres. Yani kutengeresa sadza. Yani kutengeresa sadza. Azipaita sadza nemadora uno. Isso aí, Muga. Vai, Jayden. Let's give them.
Chiche. Sadza iri unoda sadza. Mororosa. Aende zvake mwana. Zvatinoita izvozvo. Hello. SIS MELLY. Eh. Taura chirungu ari pa. Kuya gari pasuji. Iye ito inzara futi yoyi. Titoda isu. Rodi unozotenga mabanana ndichi. Batira vanondesa mabhegi ake. Noje ndinisa uma ndizo. Mabhegi akusa padenga. Wadingesa bana. Utisebo. Pane pokubairira ere. Ikoira vari kwanera. Rosa uri semuviri. Sa plastiki. But iye hapadi kusachuna pamai noti makumba kanpa wadatanda vari ipapa. Anozisa pasaidi pasecho. Kwa iro pabekisa yafa bami. Anotora ipapa. Munana chi apa patikona sangadai sa uyu kukona kune window atsvage pamwe pasina munhu aise kuti window ku window pane window ana window oh Inozokwesa passage makufamba. Saka mai Jayden mwari vakutungamirira nditi mwari vafambe nezvakanaka waliti yako oh zvanambokudza zviya isa muhomwe zvanambokudza isa mubhegi riri pauri handitika please kana wava nenhamba yekuzimbabwe wotoziva kuti wafamba sei wasvika sei mugariro ugere sei handitika kusaka kana kuenda panhamba enda kupa yaiya handiti unotora hembe dzemwana ufambapo handiti Rosa uri sei mudumbu Dane butsu. There is a look at the boots match. Let's lay. Let's lay. That's a freezer. Oh, Sagaro Famba. How much a business out in some Russian Basu? I shouldn't have Kwai sister vari kuwanda kamera vanyora pastatus kuti flying to Zim saka vakuwanda kamera because vanoonekwa kuti paminja tichikuda kuenda kupi apa kunhingikiri kubhegi riya first tozovapo matichenda kwai kwai kuko tanzwa bhegi ranzi riri kupi
Dragon City. Twende tushikane. Tena ni motika Dragon City. Guys, mamuona ka? Tapedza panapa. Thank you Tawanda Wesa. Thank you guys. Thank you guys. Mese maona nditika akwira musikana aenda tamupa mari yake. I think it's about 1.8 yatamupa kuti aende nayo plus yatenga ningirikiri ndimungazobvisa yatenga ma uyo iyo 1.8 plus 500 yaiswa nomo munhu e-wallet manje apa saka isa I think yaenda naita 2.3 achizobvisa yatenga mapampers apa anditika. So yes guys, tinotenda. Thank you very much. Pedu apa tapedza. Pedu tapedza. Isusu takudzokera takuona kuti tidzokere ku Rustenburg. Iba mimi ndawana nzara ini. Pita kudotenga nguzi ndisapota msikana uya apa. Zvitori na serious ndawana nzara ini. Ndemutenga. Ndawana nzara. Na imi boxeni nchimbo chemanzara paya. Ko papa putsigwe ya. Toto unti motenga nechi chicken nechi boy kwandiri nemaveji musate muziraisi rakawanda haita toguta aiwa tinotsara kamera pamvuri panapa tichiita makuwa tichikusara nekamera modaona sadza tidzokere kutawanda mubva matenga chigubhu chemvura chiombe uku chimanyai bamini chimire pano bamini Temba comes to town. Temba comes to town. Angatora sa wallet iyoyo na ini yapo ane mdayari shwa kuti chisitira mari. Angatora nedzi. Yes, tinotenda. Noma diaries unongozvishwa kangwara kudza kuti ndikufikisa munhu anobva kugadzira size. Mwana wainda kumusha. Rosa saka wacheta sei? Saka wapa ucheta sei zvaungwara bata nchakubatsirei nekuti maana social media kinda mabasa social media uchifunga kuti azviitiki. Diaries anobva kuroerera nebhutasa nebhutsima zvaitika. Waindi. Vanhu vakawanda vakontributa. Kune umwe atumira munhu wemaplastic ndiye achamubhadhara repa, ndiye achamubhadhara. Kune mumwe aita akaruka musoro, antimaona. Kune akaruka musoro, hembe dzevana wana dzakawanda zvekuti ave nazvo zvese, hembe dzemwana, zvima baby repa, zvima chii zvese ave nazvo. Anotori nezitumba, zichanganibhegi rimwe ramwana riya hembe dzemwana. Hapachina chaisha inotengana kuti kudii chakaichitoita madhaipa ave nawo. Chete, zvese zvaitika zvese, everything is now intact. Hapana chadiwa. Anomaona hembe dzese kubva kumafuranera, marepa, machii zvihembe zvibhurugwa zvichii zvese zvemwana zviheti zvese zvimagloves zvese anazvo. Zvese anazvo. Saka asara anga angosarigwa newo madhaipa kumwana ari kutsvagwa. Saka madhaipa 100 200 madhaipa anomuchofa. Saka tinoda kutenda kubva kune akaruka, kubva kune vakapa hembe idzi, kubva kune vakatenga dress raakapfeka iro, madhairies akaita zvese izvi. Madhairies akaita zvese kusvikira akwire, kusvikira atenge chikafu chake aende kumusha madhairies. Kune vamwe madhairies akamupa chikafu chaicho chaanga achiti handingasiyi chiya chibhena chitiko bhegiri achiti mine 5 kg chehufu mafuta ake akapiwa nemudhairy ari kuenda nazvo kumusha. Yes, you can say that again. Saka zvinhu zvake zvese zvakwana nematauro zviripo, matauro chaiwo anawo, zvinhu zvake zvese zvakwana. Zvese zvakwana zvake zvaita. Saka kana Mwari vakati ndinozarura masuo, zvezvokuti unotsvinyira munhu uchitarisira munhu pasi uchiti kana pasina inini hapana chinoitika, unonyepa. Mwari vanenge vasiko, Mwari vanenge vasati vada. Rosa akatsvinya akati ndaimopiwa kuFacebook ikoko kwamainda madi Facebook yacho yatomupa imba tavharisa zvinhu takatengesa zvoda kuenda kumusha. Hona inda ndichirohwa nehana nenyaya yemabhazi, asi kuti ndilageji maiona mabhegi more than 10, asi nekuda kwaTawanda Wesa tangoi 400 mabhegi mwana uyu aenda nezvinhu zvake zvese aenda nazvo 2 kg to 7 kg mona aenda nazvo. Saka zvazviya usatichinyire munhu, usatasire mumwe munhu pasi chifunga kuti ndiwe wakapenga, because even bhaibheri rinoti vesure vachave vemberi vachave vesure. Murumwe mutozvona zvichitoitika. Ipa pazvishamisi murume iye paachabuda hadzidza zvichidzoka mwana wemukomana paachabuda ikoko kako anogona kutoita zvinhu zvinotoshamisa chaiko. Kana iye vari kuenda kumusha kutoita zvinoshamisa mufunge kumusha ikoko.
bhazi rosimuka manje ratorodza zvekusimuka tirifika izvozvo ratosimuka ndogona zosimuka takamira panapa because vanga vachitolodza zvekuvhara zvozvo sino zvatoita hatitarisiri munhu pasi pano tiitarisiri munhu pasi hatineinewe tinoita yatiri kuita hatisi mucompetition we run our own race zvinongoita saizvozvo mwari ndewe munhu wese chokwadi chaicho sensia mwari ndewe munhu wese ndezvamwari hazvina mugoni guys kune akatumira mai nababa comfort mari vari kudiaspora vakapa baba namai vacomfort mari kuti vabooste business ravo. Thank you very much. Thank you. Vakatumira baba comfort namai comfort mari. Pane munhu akatumira mai comfort nababa comfort mari vakakumbira madetails yavai. Tinotenda. Thank you very much kuti vabooste business ravo. Tinotenda. Thank you. Mwari varopafadze vamakaburisa paya. Panzi macruisebag panapa pane mashopu ekutengesa chikafu chete panapa zvingori zvimashopu zvechikafu bhazi racho rakutoenda zvaro yes dzichava nhoroondo chaidzi going to be a history one day toyai ndakabatsirwa naumwe vanhu vandisingazivi ende mwana hatimuzivi asi haana kana Facebook hatitomuzivi no farira aiwa tatodhuruma tatouya kunoku tatodhiraivha tikadzega tinti tatodhiraivha kati bamnini handei timbosiya zvimwe asi tinosiya matimekesha kuti akwira ainda ari in safe hands. Ndatenga 4 plates. Dzisi 4 plates, idzi 2 plates vanenge usavi umwe dzidza kumwe. Wow. Panenge pangoda kabamini munodla. Chakaipa hapana. Tawanda, pane munhu aringonetsa muningi umu mucomment section. Nguri abvirira kwai Tawanda ndomudawo zvaro single. Dzinenge 8 or 9. Ndakanyora ndoda S23 out. Ukapuwa hapana akambondipula pamwe iye ari kubvunza akatenga S23 togara pasi tinodyira padzeva ipapa paboneti because nzara yange ndaicomplaina ndiri kubva kurustenburg Tawanda mabhanana aya naye dei tatengera chimwana chemabhanana chicken nacho ndeti tigeseka maoko bamwe live yakaitwa Teresa Govhu warova Sterek long time no sing yakaitwa handofunga pandore 3 kana 4 malive enyaya iyoyi part 1 part 2 zvichienda zvakadaro kusvikira nhasi was the final, the finale. El finito. Marvin wanotengero zvesadza sha Marvin wanotengero kasadza sha tengero sadza Marvin wanditiza pagaraji kuizviva izvizvi inonzi chini yaisirwa chicken dya ewa sadza iyi ausona kwamuro but matomasi mambishai salad ndo salad zacho salad inonaka zvikaitei iyo matora yenyu yembade masala mchida dya ini ndoda muriwo yes dya ndiripo paofisi matenga nefishing hii pamwe mapuwa rakawandisa imi aiwa ngatsinja neplate ngatsinja ine madiaries ndo zvinapirwa mirai pamnini imunotora imwe chicken mundipo imwe fish nai mimba muna kundinyima niki aiwa kona ai utaridzai madiaries vanoti pane zvakakura zvanotora ipapo fish zveivi inda one day atengesa one ndanziba mune madiaries timbokublessa tindipaiwo zvowani motorawo kuiti boy ingandisira makumbo naye muri kuona live so mungandisira gumbo rehuku mungandisira gumbo run away hanziri chedzakazongonaka kuti hadzina kutsada dzakatsva tutu gumba ndiri vanhu vari mana pavanodyawo mana gumba ndiri gumbo iro bodo bamni oi gumbo ihuku ibechiboere iwe ndechibo
bamini kumbela mara fish. Then we don't know fish bamini betu mutare. Kuna mimi. Ijeza madimani. Hachi njano. Intu murasta andi jinyama bule. Pane tishijane mutare chicken. Muni pe fish. Intu murasta andi jinyama mezoja. Ndiwo ja fish che. Namuzachiro last time ndakana ngutenga fish. Sheva neguni. Sasa wacha surwanzi sawa. Angoje ni muno pesa. Ngale? Ndip. Ya chinja to kwira saka boys rakaibvunza kuti mari wari unopiwa umberi yavanhu kuno. Amna ina fish guys. Nakase. Alright. Someone tell me. I think that's easier to go any reference to lose and about Mario. Wakati biga mtakuza taxi shida. Mjita kunda kumusha. Young drivers. Mapaona pa opposite apa. Pamunoti mshipandani mabasi pa opposite apa. Pane pandisadza pa. Wameta msumukana wani. Biga. No one. Sure. Pane munhu akamboti. Iwe massides no madam roche pasi chiripo asi mangoiswa. Pane munhu akambodanza kudya pa live chibalance. Sorry zvako munhu munanda zvanoda pa live yake. Munanda zvanoda umwe anosvika kodla umwe anomwa. Umwe anodya. Munhu ne live yake. Kana usingadi kuona anodya ingodarika. Oga udzire munhu zvokuita. Hanzi mandinyima wasizati ndinomukira kuchasadza paringi. Mana chawanda ka mudhayari kamusikana wemudhayari ka. Saka wana chawanda ndopauro jika sadza ipapo. Vasati vatanga basa ndopawandika kudya mikonde yesadza ipapo mikonde. Mukadzi. Pamunodya chingina mvura. Zvakarongeka. Ari ku UK tiri kuvigira fishes. Goza pakaita. Ana fish dzakuito. Hai dzizokunaka idzi. Dzawana idzi. Kanda kubaya ni makomenti kachi. Hanzi mwana mama. Exactly taburako. Umanje japoni pa live yako jewo. Une munhu tuteza anoda. Pa live yake. Zviri ngambotumira mari madhiringi tiri pamukuru uyu ndakatozembera mukuru. Tipa mkuru. Tipa mkuru guys. Takamira pa dore mtuto jika kuseri kwe dore mkuru ndasa hapana vanhu pa mkuru. Saka mukatisimawo ka $100 kuda £100 choma madrinks takatomira pa mkuru. Murungu. Ari kuisa mari ndipe account yenyu ndingompa isemo. Ushap. Ngani William account number ndimisire mari. Mbese mari ndiri pamukuru takatomira pamukuru guys. Takatomira pamukuru titori kuseri kwemukuru izvo as we speak. Zototonotora tobva tatenga tikashimakatsira tatomwa mishinya sotoona. Vamni nanzi muri handsome. Zvisingaiti. Inotadza mari choice. Amdecide chipo. Ndoidi. Ndoidi. Kana meni masipoka pai. Umirira. Bamni. Kuri kudata munhu kwaye. Ndakatongomirira vanhu vari kuenda kuDurban asi ndaziva kuti vanhu vari kuenda kuDurban. Bye. Voka zvakatogona mukuru. Mukuenda rini? Handina kana zita randakapiwa kana vani. Ndi Thursday. This coming Thursday. Iwa aiwa zvaiti zviteme yaiti. Ati this musafo ibirthday. Birthday ka. Durban rini? April 1. Durban April 1. Tunewo kuba mnini mundipe fish. Ai ni kubirthday ndiri gate crash ndongosvika ndichipinda. Ingati towirana. Pamini torewo kubediwe. Zvazoipira padura. Ndimanyaso inadi nyama ke ndimurasta ke. Muja fish chete. Nemba mnauro ndima fish naini. Nemba mfire. Kana ndimo
iyoyo. Tindipa iyoyo. Munodya chikwe papa. Ndodya. Ikakaka. Msora iwo. Aiwa, mirei. Oh. Ndakapa huku guys. Oh, guys. Oh. If exchange yo hii. Ama. Yes. Bamni nirimwe zifishi rakati tindimara mutiromo. Lai chicken iyoyo. Mambo tamuti chicken wani mu ande mtituni mata muti chicken. Ani mati murumi uyu. Fish kunaka. Ngati kunakisira chicken to kwa fish. Mana fish kunaka. Next time ndikawenda kutenga fish. Last paper ndakatenga fish yangu. Ngoda vakaipa pa fish. Sabete rutanga ngwe. Ngalepe. Shika ngwe. Iwo kunena nanga no Jayden. Kushika mausiku kumachena. Kudebhe ndakati ndingoda vanhu 4 chete. Kuna nemotika nevanhu 4. Varipo ndakavaona vachitogwa mazita mukomitikeni. Handizivi ndiana chanipa mazita handiti shumbe zindayana. Ndikutakura vanhu 4 chete. Sawa wakabhuka here. Pangu kaini. Sorry kabhukira vanhu 4. Aiwa ndikutozora pako ipapo. Pangu pari covered. Vanhu vakoma tichena vanozvionera. Vabiki next time pasati pemuri sabata masimambishani. Vabiki mashua munguona. Pasati peveg please don't put this tomato red tomato zvinobikwa izvi. Chakalaka uji. Ndidini. 054 yakangwani. Yakanganisa muriwo izvo zvine red izvo. Tarisa plate yenyu. Chikutarisa plate yenyu. Zvakatosiyana plate yangu neyake zvakatosiyana guys honai plate ine iyi zvakatosiyana bamuni ndo wakuisira ika wangoti vati ndo vaita utsinyi yani ndimachuza vanhu mati ndinoda zvekuita chibhoyi supu yenyu yakatsvukira bamuni supu yenyu yacho inoita mvura bhozi ndiri bamuni nemadhayani esipambika zvisenda andakuziva yangu nakumhorisai anditika ndo zviri important yakuda magrapes ka skini unoda magrapes skini unoda magrapes wena kuwedzera ropa ka izvozvo kuwedzera utano namadhari sisimelo vari kuenda kubirthday vaundisiya naye andina mari yekuvabhadharira naye miri accommodation vaundisiya kusiya inini alright ndoiona mamacho alright grace alright kudebheni vari kundisiya futi mine nditawanda nditaunda kuti ndoda vanhu vechirume mine nditawanda mune ndawanda vane ndakachitiwa muke vari kundisiya futi mota yatawanda iripo changodiwa chitenge zvine zviyakomodation chite mota yatawanda iripo muripo tiripo zvedu vanoda kunovatana nemurume ako ndegangu unovatana bamnini zakabvira toda kuti hande ndiri ndega gangu tedziriko here kuti mukati dzawanda tiwane kuti uri wega tedziriko ndiri ndega tine dziriko handofamba ndega aya kubvira uchinziva motikari mangu wakambona ndakatakura kwese kwandino kwanda ndakatakura munini unenge urirevera pasi ndinongoenda ndega unenge uri snake underground snake underground unorevera pasi fishi chikuda nekuri izwa chikuda nekuri handi maJayden watengerwa rawo sadza handi mungodya muchinyima maJayden handi unoka usvika asina kuona problema kokomenda usati waziva zvaitika kumadziro fishi iri kupinda nekuku kuzwa chikuda nekuri imboletai munhu ari kufamba nesadza yagara rariswa magairi
Hapana vari pamberi. Aiwa, handina mari. Awa ndima kali. Amunga zvine mawe uku. Ndimunhu mutetereni. Mungati munhu Jayden akadai saka munhu ndadzita akadai sondopenga. Ndaita hivi. Ndogwara. Munhu Jayden ambokuti ndakonda ndiani. Ndichakumbula. Ambokuti ndakonda shwa ndiya. Kuondera chi. Munyi mwa visa rikunyika mukasivisa. Mai ndenge nditopigwa kubachera vanhu. Mutafa kadari ndoite ibikere kasi zvipezisa zvipe Zvino munonyi mwa visa. Kozi muda kundojoina vanhu veke uku munopiwa mari dzemachembere mungu. kuwaisa bachini ari bobi mavone anu mundu opa matara na mukuru wacho musimba so mkazi ani ngari panapa mfonere ndo bataki tangu pedza masport acho hanzi dai dhumebi anga ari panapa sadzera atohista dhumebi ngazva dhumebi ndezvekuroyiwa zviya hakuna munhu zvakadaro ishi dzinobva kuti dzinoitawa vanotenga muno ibadza wezimbabwe ndisepazimbabwe yashura andazorika munakira anga ndeyekugariba mambo ndevi hapo towina ere nasi njapa zamanyano wondopedza basa mai manje zvekumachundi endapedza mai munhu anozokukontrolera manje chimu rangu rese riri kubana ndikuti jobeki ini ndiri frika but handina yes musha zviri so alright ndikandoone ndoorganiza sei ndikandoone ndokudza handisipesi irivo spesi hayo kuti ichipinda alright zingani ngokubatai manje so asi teno kutozoribvisira wene teno kudai ndakaikamera yake iri kwandiri imbo dzakuna bamunhu vanhu vari kunakirwa nekudya kwamuri kuita manje munobva mawanzara manje ukandaendadzana achidya kuti wenyika bamunhu nemadhairi zingaoneka inandiziva amara fishi kunaka bamunhu nitengai mabhonzo mabhonzo efishi akunaka hanzi asi muri kujozi here Bramfontein powerhouse kuofisi kwatawanda hamusina chicken ene yechiboyi kose matiketi ekudebheni muri ngodedzera kuti vanoda kuye UK ingodedzera kuti handei kuUK vanonosarira kuwada usara akuindiki zvokumhanya akudza kuti vanhu havana mari dzemavhisa ndiya takadedzera wa handei tawanda takadedzera nakatopinda kuye gupu rikwani ndipo vakapedza mapepa avo tave 16 kozi shelton akazoya kageneral shelachi nyika yakushedzeri ndakazotonzwa ndabuda pasi pemugodzira ndakapedza kudhara hakuna mbodedzerwa ndakatozongozwa vanhu vavadzo vakwana ana ndazozaaamini namba yedu yedu kwanaka yekuuk samachii vamina vaiti kuuk vana passport vana kana passport ndokuchipinga vapinda nemvura vanhu vakunibvunza ndiri married house ndada kutorambwa marriage yakurisa yatokomba akuda kutsvaga imwe kozi yakomba marriage yake
muda wakandachita izo hapo terenzi ipai akabva kwa mulauzi hainde muno bo inoenda boa ndatoisa mushini imomo kwana libati vazadze zvoma zvibatanenge chiro wakane mhepo just chinhu zvese china vanhu testa struggle vanenge achida sisi mere hanzi passport china howard till now hanzi passport china howard but howard amona vane arimo howard kune munhu akapena kuti chini tawani asibudai anaidai manoburuka hi andakana going yewatamona miraiti mubvunze miraiti mufonereka utauye pana anoere howard mufonereka ndiyanawo ndinaiwe muzanzi ndamuona mumwe wenyu kumbata vangingotengai vauda mapichisi uda mapichisi manje vangu udatarisa moyo uri kumapichisi kwengotengai makanyarara bangi mosuka handimi imi ndachita unangotaura imi zita renyu radziramba rakati ndeikoko riri kutsvaka nje ikoko but vari kuzongomabata-bata timi ninge yaguta manya musonati anoita nesadzere manje wazororera ahava munini waguta zvotidzira kwandii ndimaguta ndaguta ndoda kushingira kupedza ihove kozi hove yake anogona mafembika ndezvidangodya zvevamwe nezvokubika handizvigoneba ndaida kudya zvakubika nevamwe saka mukuru ini unogara kuti andokumarawa wemarawi ya manje mina handiyambisisi marawi irambatika iwe marawi pera zvidiko uyamkura chi marawi sera English you know how to speak English okay so where I stay was the place so when did you come from last year this year you America how much and the way you want to go so you take me get money here you send money so in your flat who's cooking for you and washing for you? No, he's cooking for himself. Me? Today? Oh man! I'm
Sapati. I don't have money when you wash for yourself. And there. Zvakadaro zviriko tichangomutengera kusabhodha yeti kuzotichatoita ipapa kuchamuchodakidza hanzi baba pamapichisi sadzi udavatengera akasiya aiwa akuzoita hanzi achimwena ari meridera Go to Malawi. He said he's married. They want to work for you. He said they want to work for you here in the country. Do you want? It's okay. Do you want it? Wait. They are from Zimbabwe. Do you want it? Do you want to say something? Boy! Don't go! Don't go! I'm going to buy! Don't go! I'm going to buy! Don't go! You are a liar. No, I'm not lying. I'm not lying. Put it down, I'm going to buy. Put it down. We'll support you we are talking so that you finish eating this head. Then you buy. I'm not lying. My friend, why would I keep you here when I know I don't want to? So when you are running away from it, you don't want this. You don't want this. 1 minute. 1 minute. Oh, I ordered down to my roommate, guys. That's he wants men, he doesn't want ladies. Okay. Hey. Hey. You said you want menus. Like I didn't eat this meat together. Without teasing. Ndimukoma Peter. Wow. Avano pamureva vanonzi mukoma Hopa. Ndo pamureva. Avanobva kubhindura. Vanoti zakamira ndokubhindura kumaina. Hanzi uyayubu. Vareidwa. Chimwe vareidwa. Chimwe natorigwa chikafu na uyo nyaupegwa. Dzikatora sadza. Konde watora sadza.
Achimwena good. Vamos vakatora sadzi. Chimbotaura nehama dzako dzikumusha. Wapedzera kubva kumushari njani? Mbotaura nehama dzako. Mbotaura nehama dzako kumusha. Wapedzera rini kubva kumusha? Ndendere kumusha. Ko blazi yako makanda ziri. Blazi yangu kandio. Andiwira nona nopinga. Apa manje unongochionekwa makagara uri pamusika. Musika ndewako here ucho. Ungasira vamwe kutengesa. Vamwe vari kubva kumusha. Team yapa mapichisi manje. Ewa tikusupport, tikusupport, we are supporting. 8 for 40 rand. We don't steal, my friend. We don't steal, we are just supporting you, my friend. I supported you, my friend. You must be grateful. Oh, you don't give us Marcella. Not 2. 2 no broga. Zesemu zaze tizarezanza kwa dziri. Josi guys, nzara inoruma. Inonzi Josi sadza inoruma, nzara inoruma vanhu. Urai? Manyoni ndopi adanhu ndimenise kuZimbabwe. This is the over to Linda. Thanks, Melissa. Right. Are you okay now, watch me? Don't be safe, my own. This is the dragon people. Zvaonekwa zvaenzwa zvaendwa. Loka dia i. Sike inda vapa chicken one. Twende siku Dragon City. Echa wanda mocha papa dzedziri sefu. Apa. Kana unomboibate. Unoona vari papa. Vari papa vari fana kusota wakati. Mudharawe. Aripo ndiye anosindiendesa bava kunzvibona ndibozvizidere. Ranzi mai Jayden vanosvika nguvai makuseni na 7 ruwa ari kundifonera asvika sedza nepane yei
Ruanda is the Rimskana Sigay and I know that under the women of Quebec and think it is their room. Hello, Ru. Ah, oh, but you look mania. Who are Guarawadi? I think I thought I would batting you mine. Wapora ka voice la kuza wapora. Tudambora tatambo tindira muno tikakunza kupedza kweli continue stuff. Tikataza tuku ya mtotri. Andine ndiri kwako ndiri padze kamba pake baba bantu pachi. Takutumira start pale pachona pad padze kamba pake. Kando ya mtotri. But Jayden so for Show mama. All right. And the buzz of my Jayden, the Rosie. Rosie Mason. I said that's Maison. Over Tora. please over it. The front. Oh, sorry. The message. Okay, it's a message. All right. Now let a man. Okay, paita message yapinda SIS MELLY ndine 37 years ndikudawo murume ane 40 years ari serious ari ndikuda zvimba. Hapana here murume ane 40 years arikuda mukadzi apa. Pamwe divorce. Mwakamborama. Arikuda murume ane 40 years guys. Kana une 40 years uchida mukadzi wokusetla nekuroora paita munhu panapa. Naize CV tona. Tombofonera. Wewe CV wakuri dawe. Ayo kandi vanhu vanoda kufonera unofona kuti CV. I think that's it. Come back. What up? The Brupa Jaka say. Oh, Buddha, my reference. Reference. That's my boy. I'm going to the daddy's eyes. Ziriko. Ziriko. Zadati chitaura zviya. Zadati chitaura zviya. Daddy's yakapenga kani. Daddy's yakapenga. Urikuona daddy's yakapenga tandati chiti makumba paya. Ndati kudi. Ndakotswa muchitaura. Aitotaura pa live. Daddy's vanhu vakuru guys. Pana zviri kubikika zvapinda izvozvi so. Pana zviri kubikika zvapinda izvozvi. Manga muchitotaura kuti zvoni. Kuti paya. Saka tichati nyaya iyo yasvika tiisvitse kumadistricts nemaprovinces ese kuti sisi venyika vari kuenda kuEngland. Imani muntu wese inokubuka izvo zvine mota apa chinoenda kuEngland ndisina mera kuEngland. Ende kwavari kuenda ikoko. Uchinzi wainda ndisina kana kwandainda. Vanogona kunodyiwa ikoko vakasadzoka. Aiwa hande mhuri haandigari kuUK bani. Akugara site.
makore achakadarika. Saka madairies tiri kushuta movie ka mundibatsiro ka mundite konde toda kushuta movie redu inozi Meridongo in UK. Meridongo in UK. Ani makaita also in London takuta Meridongo in London. Mirai muone Meridongo. Kemba ndinishasi zvangu kone vanhu vari kuisa mapepa kanti tikwenda tose kuike. Tinoshita movies. Tinoita reality show. Meridongo in London. Isa mapepa. Ndi mutra passport first. Asina passport yani sa mada zoro jairika ka chiko ne mimi. Ko zvamuri munhu nguru wani. Kaka. Munumudza Meridongo zvari kuti tapara para. Meridongo rubra msaka para para ide. Mangani? Man matidiko tofamba. Aya tropasi. Totosiya motaka kutinda ngoni tsoka. Kumi. Uko. Tozobva po tokwira Uber tenda ku Dragon tozodzoka tichora motikari pano iri safe. To bunde gori manhu ma taxi driver mutauni. Dragon City motiri pano. Apo tenda ne Uber Dragon City. Kana utina malufu. Tine boys dzangu ziri muno bamni utinga kumfona ndo yane mota ndo ndani saka dzoka resu. Chifona. Akonekwa wanu chinzwa. Kaonekwa taona ndozviziva. Izvo zviita wanda chiti hana maana nikikina hana chimota chake. Tuti handa toendera tawanda. Uya paseri pamvira mora. Uchabheki ndiri wakatomirwa vanhu vada kuenda mhanyo. Muri meya. Ndati ndingatambire zvinhu zvako kai. Wapiwa zvinhu zvako. Uya zvesho. Ora. Ndiye mshinda nesiye. Odzoka nesuku ku Dragon koko tonoona chibheki chotodzoka. Chibheki cheko chamuri. Kwai chibheki chenhingirikiri. Unoona chibheki chazvo vanoita makeup zviya. Izvo zvavanosunda nemakuzvini chinodhonza vachiva nemakeup chocho. Ichizvo masina sanitizer. Sanitizer. Izvo mama avanobika vika. Une maseramu. Kende munopa kunyura kumzanzi. Vanobhowa nekumzanzi vanonetsa. Nekumzanzi vanonetsa vanobhowa. Vanoti kwabvisa imota. Kokuzoda kuisa kamera kwandiri kokumbotesa kumbotesa kamera kwamuri.